I'm so happy to see you online. Thank you for your support. Thank you for tuning in. May the good Lord increase you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Shokorandinaro mangwanani anhasi ndatara pamusoro pechipo kana kuti zvipo kana kuti matalents. Munoziva here kuti munhu wese mulife ari talented. Munhu wese paanouya panyika unouya une chipo chakaiswa naMwari maari. I know sometimes it's not easy to discover the gift in you. Nekuda kwekuti dzimwe nguva wakaipa achida kuataka gift iri mauri unokuataka through the environment yaunogona kuva kana nzvimbo yaunoberekerwa. I'll give you an example iri tangible, iri natural. Let's say you are gifted sports in playing cricket. Then you are born kunenge kwakaita sekunana muzarabani kumusha. Kwekuti they will never mention the name cricket, they will never hakuna grounds acho, hakuna zvekudi. What you need now to discover the gift in you, panofanirwa kuita nyasha dzinokupa ma connections kuti ugone kuenda mu area maunogona kuita influence nekuda kwe gift iri mauri. So what the devil does, unoataka ma relationships dzimwe nguva, unoataka ma connections dzimwe nguva. Pakuataka ma connections uri kuataka the gifting iri mumunhu, zvekuti nzvimbo chaiyo, the physical land, nzvimbo chaiyo ine chekuita ne gift yemunhu, nzvimbo chaiyo ine chekuita ne gift yemunhu. Jesu uchiberekwa, Bible rine chiprofita kubva kubhuku raMika 5:2 inoti iyo Bethlehem Juda nyange uri mudiki asi mauri muchaberekwa mambo. There was a birthplace yaitofanirwa kuzikanwa naMaria akatakura nhumbu yekunoberekera Kristu Jesu. Mwari unoti kuna Abrahamu, ibva kwauri uende kunyika ndichakuratidza, ndichakuita munhu mukuru. Mwari ndimwari unoita zvinhu chero kwauri, asi ndimwari wakaisa zvinhu mauri zvine chekuita neimwe nzvimbo. Okay, I'll download this way. Ichokwadi kuti chero kwauri God can raise you, God can do things. Mwari unoita zvinhu muupenyu hwako chero nzvimbo yauri. He is almighty. Ane inonzi omnipresence Mwari. But pane kuita kwaMwari kune chekuita ne place. That's why Abraham achinzi uya nemwana wako kune rimwe ramakomo randichakuratidza. Urati nzvimbo yeMoriah was a mountainous place. But Mwari vari kuti at one of the mountains that I will show you. Maybe I need to read that one as well. Ndaida kuti ndiverenge kuna Chronicles. But ngainzoke kuna Genesis 22. Ndoda kuti mutiterere instruction iri kupiwa Abraham panapa naMwari. Go to the land of Moriah at one of the mountains that I will show you. At one of the mountains that I will show you. At one of the mountains that I will show you. Genesis 22, verse 2. I will start from verse 1. Now it came to pass after these things that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, here I am. Then he said, take your own son, your only son Isaac, whom you love. Go to the land, is going to put land of Moriah. So Moriah is not a mountain, is a land. And offer him there as a burnt offering on one of the mountains that I shall tell you. So Moriah was a land, not a mountain. A land yanga ine makomo akawanda, a mountainous land. So Mwari vari kuti kuna Abraham, enda kunzvimbo, land of Moriah, pane rimwe ramakomo randichakuratidza, which means pane a specific mountain that God wants to show Abraham kuti aite sacrifice yake on that place. Which means akandoita at a wrong mountain, haagone kusangana nemaresults anofanirwa kuwana ari pagomo raanofanirwa kuratidzwa naMwari. That's what it means. Go with your son whom you love, offer him as a burnt offering at one of the mountains that I will tell you. Rimwe ramakomo, which means pane makomo akawanda. Moriah was a land in a makomo, a mountainous land. So Mwari vari kuti kuna Abraham, I want you to do this, but at one of the mountains that I will show you. Kureva kuti ndimwari waigona kuita zvinhu pane any gomo, but ari kuti there is a mountain that I want to show you. There is a mountain that I want to show you. Pane rimwe ramakomo randichakuratidza. So Abraham ndokubva asvika akaratidzwa gomo racho, ndokubva aoffer sacrifice. That's why now Genesis 22:14 ichiti iyo, and Abraham called the name of the place
the Lord will provide. As it is said today, in the mountain of the Lord, it shall be provided. So Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this land, on this mountain, God provides. But Abraham arikuti ndasangana ne provision ya Mwari pane gomo rino, makomo akawanda, but Mwari warikuti pane rimwe ramakomo ndo paanosumudza meso ona gwayana rakabatwa pachikwenzi, which means reward, blessing kana favor dzimwe nguva muupenyu hwomumwe munhu ine chekuita neplace. That's why uchiona kuti kune mweya inoresistra kutravela kwevanhu. I'm sure now you can understand. Kune mweya inorwa nekutravela kwevanhu. Munhu akada kuriloketa, munhu akada kufamba, munhu akada kuenda kune imwe nyika. Kune haisi nyaya dze-immigration, hadzisi nyaya dzekuti nyika yaidi vanhu. But kune mweya iri assigned kuataka the movement of people. Nekuda kwokuti kune vanhu wekuti vakaita the right move to a certain place, vanosvika pane rimwe ramakomo rine chekuita neupenyu hwake. Thank God now, due to technology, you can be everywhere in the world. Uri mumba mako. You can be everywhere in the world. Uri mumba mako. But there is a place yaunofanirwa kutova physically kuitira kuti uconnectene nezvimwe zvinhu zvausingagone kuconnecta nazvo on air. Abraham, tora mwana wako uende naye kune rimwe remakomo randichakuratidza. And Abraham named the place Jehovah Jireh, meaning on this mountain God provides. Kureva kuti kune imwe provision, kune imwe blessing ine chekuita nenzvimbo. That's why the devil achifighta kufamba kwevanhu. Makata boshala masaya ndele boshia kata baradia mandiri boshia kata. Wakaipa unorwa nekufamba kwevanhu to an extent yekuti vanhu vanongoti aiwa mamiriro acho nyika dzacho hadzidi vanhu, iyi yakazodai kwakati akuendwe kwakati kunonetsa kukazodai. But behind zvimwe zvinhu zvese izvozvizvi there is a mountain ine chekuita neblessing yako, a land, a place yaunofanirwa kuva. So mangwanani ano ndoda ndinamata, mangwanani ano tinofanirwa kunamata mweya yese yakabata visa, mweya yese yakabata urongwa hwekutravela nekufamba, kuri kufamba kuri positive kune chekuita neupenyu hwako. Wakaipa kwaakasensa akaona kuti this person akaenda nzvimbo iyi, akasangana nevava akaenda apa, upenyu hwake hwaendeka. So attack yaanoita ndeyekuti utadze kufamba, utadze kubva pauri kuti uende paunonosangana neropafadzo yako. There are times yekuti tinozvitora light kuti God can still bless me in Zimbabwe, God can bless me in America, God can bless me. Mwari une simba rekuropafadza chero kwauri. But there is a deeper revelation mukuita kwaMwari kureva kuti haisi nyaya yekuti chero kwauri, inyaya yekuti chero kwauri kana kuriko Mwari kwaanoda kuti uve kune chekuita negwayana. Nekuda kwekuti pane chikomo chakaonekwa naAbrahama chaakatumidza zita kuti on this mountain God provides, on this mountain, which means the land of Moriah is mountainous, but there is a specific mountain geographically, a specific mountain yaunogona kusangana neprovision nekumwe kuita kwaMwari. Abraham ibva kwauri uende kwandichakuratidza. So ndinotaura pamusoro pemagifts, that's the subject. Pane nguva yekuti you are gifted but you are in a wrong place, isina blessing, isina reward, isina kusimudzirwa kwegift yako. That's an attack on its own. I've seen people who are gifted and talented but vanongofa zvakadaro pasina chaitika muupenyu hwake chakanaka chinobatika chinoyemurika nekuda kweenvironment, nzvimbo yaari. Chiri mari hachigone kuappreciatwa, chiri mari hachigone kumupa pundutso nekuda kweplace. Alright, rega nditore gift semhodzi kana kuti mbeu kana kuti seed. Ukatora mbeu inodyarwa muno muAfrica ichiita zvakanaka kunzvimbo dzinopisa, ukaendesa muchando haikupe maresults akafanana
iyo iri mbeu imwe chete yausina kuchinja. Alright, and with the parable of the sower. Mbeu yaikandwa nemukushi yaibva from the one bag. But yield kana kuti ma results ane chekuita neground, which is land. Mukushi wembeu akakusha mbeu paivhu rakanaka, akakusha mbeu padombo, akakusha mbeu muroad. Mbeu haina kuchinja. Chakachinja ma results ari kuinfluence nekuti yadonera papi yasvika papi. Saka uchiona kuti kune mweya kuti nyango uri a good seed, uri mbeu yakanaka, uri talented, une chipo, une zvaunogona. Wakaipa akakonzera kuti uwire padombo. Achiziva kuti the ground will attack you zvokuti auburitse a yield inofanirwa kunge ichibatika muupenyu hwako. Saka wakaipa achirwa nemapepa ako. Saka wakaipa achirwa nemaissue evisa rako. Pane nguva yekuti wakaipa akada kupwanya marriage yemunhu, unotendera kuti mumwe wavo mumarriage iyoyo anowana mapapers otravela oenda. Mumwe wacho zvonetsa, mapapers onetsa, potopfira 4-5 years and the devil will creep in. I've seen people wekuti murume unoenda for 10 years, mukadzi achiti ndichatera, and the devil will take advantage. Marriage inogona kuatakwa pavisa pabepa. Ndorati namatenasi. Ndoda kuti iwawe machinda ePersia anobata mavisa. Ane utungamiri uri pamusoro pedzimwe nyika unorwa newanano dzevanhu. Wakaipa achiziva kuti vanhu ava vanodanana vanowirirana. Panomuka opportunity yekuti mumwe unotravela mumwe osara. Mumwe paanoda kuita paperwork zvoramba. And that marriage is gone. Kana uri musituation inenge iyoyo todati namate nasi. Kana uri musituation inenge iyoyo todati namate nasi. Kune mweya inotendera kuti baba vagone kuenda, amai vadinayiwe visa. Baba vagone kuenda, vana vatadzi kutera kwaenda baba. Amai vaende, baba vatadzi kutera. Kune mweya inongoziva kuti marriage tichaibatira pabepa iro rinonzi visa. Church ndinzwei mangwanani ano. Dodati namate. The ground matters. Mukushi akakusha mbeu aiburitsa same type of seed. But nekuda kokuti ma ground pairi kuira pakasiyana, my results they were different. You are gifted, you are talented, but you are operating in a place yekuti gifting yako aigone kuwana reward or honor or recognition. Yet there are people vari kuoperate nema gifts anenge ako, but waunotoona kuti I can do better than this one. But iye ndiari kutoenderera achipfuurira mberi because of connections or because of the environment. We need to pray this morning. Todati namate nekuda kwenzvimbo mangwanani ano. Bible rangu rinoti nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. The earth and its fullness is the hand of the Lord. Mweya yese inoda kubata tsamba dzekutravela, ma traveling documents. Mweya yese inoda kuseparate ma marriages nekuda kokuti mumwe unodinayiwa visa, mumwe acceptwa iri one family. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu Baba. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu Jehovha. Mwari hamusi mupatsanuri wavanhu. Yakatabosha lima sayande. Mwari hamusi mupatsanuri wavanhu. Mwari hamuna urongwa hwekupatsanura mhuri. Mune urongwa hwekubatanidza. Mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose. Ndinotaura simba redenga nenyasha dzenyu. Mhuri haisi kuzoputswa Baba nekuda kweissue yepepa, nekuda kweissue yevisa. Ndiri kuti Baba vese vane madeny akaitwa papaperwork ravo, iko zvino nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, vese vari gifted Baba, asi vakatakwa zvokuti vari kuoperate vari wrong places, avasingagone kuappreciatwa zvakanaka. Ndiri kunamata nezita raJesu. Nyasha ngadzidururwe, favor pamusoro peupenyu hwavo. Wakatendeka mutsvene wakarurama. Ndataura nyasha nekubata kwenyu kunoshamisa.
mbeu ngaende paivhu rakanaka. Ndaramba mbeu inoenda padombo. Ndaramba mbeu inoenda munzira. Mbeu kuti ive negohwo rakafanira ngaende muivhu rakanaka. Mutsvene wakatendeka wenyasha wakarurama ngarikudzwe ruongo zita renyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. I want to talk to somebody. As I was praying, I see somebody une basa raunogona, une basa raunoita, but pauri kuriitira, kwauri kushanda uri, havasi kukupa mugowo wakafanira. Une kwaunotoziva, zvichida haukuzive, but nganitaure newe. There is a better place yaunogona kuwana a good reward, a good salary. Nezvaunoita izvozvo uchitarisirwa pasi, uchidzikisirwa, usina zvakanaka zvinobatika. Yeti basa raunoita iroro kune anoriita somewhere ane a reward iri times 2 times 3 more than what you get. Yet you do the same thing, or else you do it better. That's also an attack in life. Azviro kuti zvaunoita hazvibhadharike zvakanaka. Zvinongoda kuti wakaenda kuvanhu vasingagone kuona nekugamuchira zvaunoita kuti vakupewo mugove wakanaka. I don't know whom I'm talking to. As I was praying, ndine munhu uri kuchema-chema, uri kugunun'una kuti the work I do in a greater reward, greater salary, in a certain place. But pano ndiri attached to a level yekuti hapachabvika manje. Do you know what wakaipa zvaanoita kana aseta that truth? Pane zvinokusungirira kuti uregere kubva pauri. Nyange uchizoti ndikanozviitira somewhere I can get better salary. But pane zvinokusungirira kuti pano hapachabvika, ndinobva sei? Pane izvi neizvi zvatakawirirana pano kuti tichaita nekudii. Do you know there are times that the devil will keep you on promises asinga manifeste, but achikuwastira time. There are times yekuti vanenge vachiti aiwa no, as time goes on tichabhadharana zvakanaka, as time goes on tichakuvakirai dzimba, as time goes on tichakuitira zvakati. You can live a life on promises without nothing manifesting. That's a demon spirit of delay. You can live a life in ema promises are good. Yet kumaterialize kwayo nekumanifesta kwawo asingaitike. Zvaunoita zvakudanyasha kuti Mwari vakupe paunogona kuzviitira, paunogamuchirwa. Do you know, nyaya yekugamuchirwa ine chekuita nenzvimbo, and the Bible also talks about that to ministers of the word. Jesu paari kutuma vadzidzi vake achivapa shoko ndai munoparidza, ari kuti muguta ramusina kugamuchirwa munobvisa shangu dzenyu, mozunza dust, you go to another town. Mamusina kugamuchirwa, mune rejection, munobvisa shangu dzenyu, mozunza dust, then you go. Kureva kuti there are places dzaunofanirwa kuziva kuti although I'm doing this thing, ndichita chinhu chakanaka, but ndiri munzvimbo yandisingagone kugamuchirwa. I have a friend who is in Cape Town. Anoshanda pane mumwe murunguso. Meaning kuti is a caretaker pamba. Ane a life yekuti ukatarisa kugamuchirwa kwaakaita nebasa iroro rinenge zvakazvidzika. Ane a better reward. Ane upenyu hwakanaka. Nekuda kwokuti akaenda mumaoko emunhu anogona kumugamuchira. Aenda mumaoko emunhu anogona kumugamuchira. Ari gardener, ari caretaker, akasanganiswa nemunhu anogona kuappreciate nekugamuchira zvaanoita. To an extent yekuti ane upenyu hwekuti asina kukuudza kuti I'm a caretaker or a gardener. You think mumwe munhu ane rimwe basa riri pamusoro rinotyisa. Nekuda kwekuti wakagamuchirwa, wakaenda mumaoko emunhu wakagona kuaccepta. Zvaunoita izvi kune kwazvinogamuchirwa. Zvaunoita izvi kune place, kune nzvimbo yokuti ukanozviita uri ikoko kune vanhu vanogona kuzvikoshesa. You can get a better reward. So the attack ya devil ndeyekuti ipapa hapachabvika nokuti pane mapromises asinga manifesta.
une zvaunenge chingovimbiswa, kwete zvauri kuitirwa, zvauri kuvimbiswa. Mweya inorwa newe dzimwe nguva ine chekuita nenzvimbo. Saka muchiona kuti kune madhimoni, materitorial demons ane chekuita nenzvimbo. Kune nzvimbo inotozikanwa munyika yemweya yokuti ukaopareta uri munzvimbo iyoyo uchiita zvaunoita izvozvo, your life will be different. Saka kune madhimoni, maspirits akanzi monitor munhu, you must not come out of this place. Oh, I need to read the scripture. Toda kuti understand kuopareta kunoita madhimoni from the scriptures. Mark chapter 5. Very clear in my mind. Mark chapter 5. Madhimoni achitotaura achitokumbira kuna Jesu. Kana maakuti dzinga mu area muno. Kana maakuti dzinga mu area muno. Kana maakuti dzinga, please don't take us away from this area. Makata ya baba sataka ya marada ba. Mente balando rebushia katala bosata ya mandi. Right. Mark chapter 5. I want you to write down this text scripture. Mark chapter 5. Verse 10. Mark chapter 5 verse 10. Nyora pasi Mark chapter 5 verse 10. Umonzwa statement. Madmon ari kutoita prayer request, ari kukumbira. Ari kuti kudi. Ntange pa 9. Then he asked him, "What is your name?" And he answered, saying, "My name is Legion, for we are many." Also he begged him earnestly that he would not send them out of that country. Why? Nokuti anga atokumbira kuti kana mukatidzinga musatiburitsa munzvimbo ino. Madhimoni akumbira kuti kana tadzingwa musatiburitsa munzvimbo ino. He begged him earnestly, saying that he would not send them out of that country. Anonzi territorial demons, they operate better in that place than any other. So iwayo mademoni manji kana achishanda nemateritory, zvona kuti anoita pass on information kuti kana munhu angobuda muarea muno achabatika. So make sure anoramba ari in that environment, anoramba ari pabasa ipapo, anoramba ari kunyika iyoyo, anoramba ari muarea iyoyo. Nyangwe ane zvaanogona, ane zvaanoziva, but don't allow him to come out, because kana atobuda muarea iyoyo, he can do better and greater. Mademoni anoziva advantage yekuoperate mu territory yari assigned. Kureva kuti anoziva kuti ukabreaka from that territory uchienda kune imwe nzvimbo, kubudirira kwako kwavapo. Hama dzangu, ndoda kunamata nemi zvakare mangwanani ano. Ndoda kuti life yema promises asinga manifest reject now in the name of Jesus. Every promise nyangwe yakanaka, but yatora makore, yatora nguva isiri kumanifesta. I suspect a demon on that. It's good to wait upon the Lord, but there are times that we are wasting time thinking we are waiting, yet we are wasting. We are under attack. The territorial demons. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Ruoko rwese rwakabata ma promises asikumanifesta muupenyu wangu, muupenyu vana vei. Nezita ra Jesu Kristu eNazareta. Regedza promise, regedza zvimbiso, regedza ngazvimaterialize iko zvino nezita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. So nzvimbo inokosha. Hapasi pese pane blessing yako. Hapasi pese pane reward yako. Saka kune mweya inoresista kufamba kwevanhu. Ndinonamata mangwanani ano nezita raJesu.
passport yako, mavisa ese ari kudinayiwa, ari kurambwa. Mweya yechina ichiziva kuti kana wasimuka waenda nzvimbo iyi unogamuchirika, une reward, une blessing. Ndinorayira iko zvino nezita raJesu. Every demon riri kuramba kutravela kwako nekufamba kwako kuenda better places, ngariregedze upenyu hwako iko zvino nezita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Abraham, ibva nyika yauri uende nyika yandichakuratidza. Ndichakuita munhu mukuru. Abraham, ibva nzvimbo yauri uende nyika yandichakuratidza, and I will make you great. The making a greatness ya Abraham ine chekuita environment. Ine chekuita environment. Ine chekuita environment. Genesis 12 verse 1. Now the Lord said to Abraham, get out of your country, from your family, from your father's house, to the land that I will show you, and I will make you a great nation, and I will bless you, and I will make your name great, and you shall be a blessing. Mwari ane inonzi omnipresence ari everywhere. Pane kwaanoda munhu kuti ave, kuti agone kumumeka the greatness and the blessing maari. I have seen people, I've got a friend ku Highfield kuno kuHarare. Mwari vataura naye to launch a ministry. He was shown a place in the Midlands, kukwekwe. Ndokubva atera izwi raMwari, ndokubva aenda, and he's doing well. Azvireva kuti haana kudanwa, kana kuti kudanwa kwake kunotya zviri muHarare, but aifamba nedivine instruction yekuti aende muplace ine acceptance. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Baba vana venyu, mweya wokusagamuchirwa, mweya werejection, spirit inorwa nawo muupenyu hwavo, ngairegedze kubata muupenyu hwavo iko zvino. Ndataura nyasha, ndataura nyasha, ndataura nyasha. Favor, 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 favor. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. Every promise is still materialize. Every promise is still manifest muupenyu hwavo. Wakaipa akabata mapromises. Ndiri kutaura nyasha nekugoneswa. Baba vana venyu ngavawanirwe nyasha. Vana venyu ngavawanirwe nyasha. Vana venyu ngavawanirwe nyasha. Vana venyu ngavawanirwe nyasha. Ndataura favor nekubata kwenyu kunoshamisa. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Kevi Muchangwa, I speak blessing and favor of God upon your life this morning in the mighty name of Jesus. Every promise to materialize in Jesus' mighty name. Amen and amen. Acts chapter 16 verse 6. Now when they had gone through Phrygia and the region of Galatia, they were forbidden by the Holy Spirit to preach the word in Asia. They were forbidden to preach the word in Asia. Mweya muchene wakavarambidza kuparidza munzvimbo yeAsia ndi Paul and Silas. Ari mweya muchene ari pavari kuti vafambe vachiparidza. But pane pavakapiwa a divine instruction not to preach in Asia. Kwete kuti Asia haidiwe yakamakwa naMwari. But Mwari unounderstanda kuti nzvimbo yaruda kundoparidza for now havana understanding, havagone kuappreciate, havagone kugamushira. Shoko rinoparidzwa muAsia nhasi. But pane nguva yekuti mweya mutsvene akavarambidza. They were forbidden by the Holy Spirit to preach in that place. So to yield to the voice of the Holy Spirit zvinhu zvinokosha kwazvo pakuita basa raMwari. There are times yekuti unoita zvakanaka munzvimbo yekuti they don't accept zvakanaka zvauri kuita. Unotovengerwa zvakanaka izvozvo. Pane nguva yekuti uri kuita chakanaka but munzvimbo isina kukunakira. You need the voice of the Holy Spirit in your life. Hapasi pese paunofanirwa kuparidza, nyangwe shoko rifanirwa kuparidzwa pese, kwese, nguva dzese. You need the voice of the Holy Spirit. Nekuda kwekuti unogona kuenda muenvironment uchitaura zvakanaka, shoko rakanaka, but you waste time nekuti mhando yevanhu varimo and the level of understanding they will not appreciate what you are doing. Uyu ndi mweya mutsvene Acts 16 ari kurambidza vanhu kuparidza muAsia, kwete madhimoni, kwete mweya yetsvina.
kuda kuti mweya mutsvene waiziva kuti iyi nzvimbo iyi haisi good for now for Paul to minister. So as a minister, you need to yield to the voice of the Holy Spirit. There are times when I'm traveling, pane nguva yekuti ndiri kufamba, maybe ndiri mubus, public transport, I hear an edge, ndinonzwa mandiri, mweya mutsvene achiti sumuka uparidze. Neimwe nguva yekuti vanhu vanenge vakuziva kuti uri mufundisi uri mubus, woti munhu washe tiparidzire, but in you mweya mutsvene haana kukudza kuti shumira. There are two different things. Pane patinotopinda mubhazi wotogara wotonyarara woverenga bhuku rako rakuverenga ratonzwa music yauri kunzwa munzeve ma-earphones. But mune vanhu makanyararwa zvekuti waigona kusumuka uparidze. But you must yield to the voice of the Holy Spirit. Vakarambidzwa kuparidza muAsia. Kwete kuti Asia haifanirwe kuparidzwa. But for that time, for that moment, the environment was not good for Paul to minister in that place. Nzvimbo inokosha. Saka mweya yechina ine madhimoni emateritori anobata vanhu. Indakakura kumazowe kumaini. Life yepamaini nelife yepafamu kana life yekumusha ine kakufanana kekuti unogona kuberekerwa imomo worora imomo. Wodzidza uberekwa imomo, wodzidza imomo, worora imomo, uchembera imomo, ubereka mwana wako, wodzidza imomo, worora imomo, uchembera imomo. Chiseko chekuti hamuna kwamunoenda, kune dhimoni rakakontrola breakthrough yemhuri. Hakuna unotravela, hakuna unofamba. Kune mweya wokuti kwawakaberekerwa ndo kwawakakurira, ndo kwawakaroora, ndo kune zvese zvaunoita muupenyu. Mwana wako pauchambereka achangoshandawo ipapo, achangogara ipapo, achangodii. Chiseko cheupenyu chinokontrola nemweya yechina. Zvokuti ukashayiwa meso emweya, ukashayiwa kuziva, unongoti ndo life yacho. Yet there is more outside. Dai Mwari watibatsira. Dai Mwari watiwanira nyasha. Dai Mwari watichengeta, dai Mwari watigonesa. Hama dzangu tisanganise zvakare mangwana. As we continue ne prayer. Zvizhinji zvinorwa nesu, kune mweya yetsvina isingade kutravela, isingade kuva mu right place yaunogona kugamuchirwa. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Mwanakomana nemwanasikana ngaashande, ngaaende, ngaave panzvimbo yaanogamuchirwawo, yaanowana pundutso inowandudza nekuchinja upenyu hwake. Mweya wokushandiswa, mweya wokuitiswa tinoramba nezita raJesu. Mapaperwork ese ari kuresistwa iko zvino nokuti zvine pundutso kuupenyu hwemwana wenyu. I come against that demon now. Release those papers. Mavisa, mapassport awo. Kwavanogamuchirwa, kwavanoacceptwa, kune favor neblessing yake. Wakaipa ngaregere kumudzivisa. Every demon roda kucontrol environment nekurwisa vanhu kuti vatadze kufamba nekuva nebreakthrough. Shoko renyu rati nyika nekuzara kwayo ruoko rwenyu Jehovah. I speak the hand of the Lord to uplift your people. Favor upon their lives, favor upon their ministries, favor upon their work, favor upon their families. In the mighty name of Jesus. Amen. Hama dzangu, God bless you. Mwari vakuitire nyasha. Mwari vakuchengetei. Mwari vakugonesei. Mwari vakurirei. We meet again tomorrow by God's grace, by God's favor. Bye-bye. Stembele Shaba, God bless you. Rebecca Ngwarati, God bless you. Maizo Both, God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Hilary Bonu, may the good Lord bless you. Good day to you. Muskwere munyasha. Taiziwe Ishumba, God bless you. Muskwere munyasha.